Johani 3 verse 17 kusvika kuna 21. Nokuti Mwari haana kutumira mwanakomana wake panyika kuti atonge nyika, asi kuti nyika iponeswe naye. Unotenda kwaari haatongwi, asi usingatendi kwaari watotongwa, nokuti haana kutenda kuzita roMwanakomana waMwari, wakaberekwa mumwe woga. Kutongwa ndokuku, kuti chiedza chakasvika panyika, asi vanhu vakada rima kupfuura chiedza, nokuti mabasa avo akanga akaipa. Nokuti mumwe nomumwe unoita zvakaipa unovenga chiedza, hauuyi pachiedza, kuti mabasa ake arege kubuditswa pachena. Asi unoita zvokwadi unouya pachiedza, kuti mabasa ake aonekwe, kuti akaitwa muna Mwari. Vakorinte vekutanga chapter 10 verse 13. Hakuna muedzo wakakubatai imi, asi wavanhu vose. Asi Mwari wakatendeka haangatenderi kuti muidzwe kupfuura pamunogona napo, asi pamwe chete nomuidzo iye uchakupaiwo nzira yokubuda nayo, muve nesimba rekutsunga. Mapisarema chapter 50 verse 15. Udane kwandiri pazuva rokutambudzika, ini ndichakurwira, iwe ugondirumbidza. Johani chapter 8 verse 36. Naizvozvo kana mwanakomana achikusunungurai, muchava vakasunungurwa.
vaGaratia chapter 5 verse 1. Kristu wakatisunungura kuti tive vakasununguka. Naizvozvo mirai nesimba, murege kusungwazve nejoko reuranda. vaGaratia chapter 5 verse 16 kusvika kuna 21. Zvino ndinoti, fambai nemweya, ipapo hamungaiti kuchiva kwenyama. Nekuti nyama inochiva ichirwa nemweya, nemweya uchirwa nenyama. Nekuti izvi zvinorwisana, kuti murege kuita zvamunoda. Asi kana muchitungamirirwa nemweya, hamuzi pasi pemurayiro. Zvino mabasa enyama anoonekwa, anoti upombwe, netsvina, noutere, nekunamata zvifananidzo, neuroyi, nekuvengana, negakava, negodo, nokutsamwa, nekupesana, nekuparadzana, nedzidziso dzakatsauka, nekugodorana, nekubatwa, nekutamba kwakaipa, nezvinhu zvakadai, izvo zvandinokuudzai zvino, sezvandakambokuudzai kare, kuti vanoita zvakadai havangadyi nhaka yeushe hwaMwari. Peturo wekutanga chapter 5 verse 8. Svinurai, murinde, muvengi wenyu dhiabhorosi, unofamba-famba seshumba inorira, ichitsvaka waingaparadza. Johani wekutanga chapter 2 kubva pa15 kusvika kuna 17. Musada nyika, kunyangwe nezvinhu zviri munyika. Kana munhu achida nyika, rudo rwaBaba haruzi maari. Nokuti zvose zviri munyika, zvinoti kuchiva kwenyama, nekuchiva kwameso, nokuzvikudza kwoupenyu, hazvibvi kuna Baba, asi panyika. Nyika inopfuura nokuchiva kwayo, asi unoita kuda kwaMwari unogara
nekusingaperi. VaEfeso chapter 4 kubva pavhesi 17 kusvika kuna 20. Naizvozvo ndinoreva nokupupura chinhu ichi munaShe, ndichiti musaramba muchifamba savahedheni, vanofambawo noupenzi hwokurangarira kwavo, vakasvibirwa pakunzwisisa kwavo, vari vatorwa paupenyu hwaMwari nokuda kwekusaziva kuri mukati mavo, nokuda kwoukukutu hwemwoyo yavo. Vakazvipa vaine hanya kuutere, kuti vabate mabasa ose etsvina nokuchiva. Asi imi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. VaEfeso chapter 4 kubva pavhesi 17 kusvika pa20. Naizvozvo ndinoreva nokupupura chinhu ichi munaShe, ndichiti musaramba muchifamba savahedheni, vanofambawo noupenzi hwokurangarira kwavo, vakasvibirwa pakunzwisisa kwavo, vari vatorwa paupenyu hwaMwari nokuda kwekusaziva kuri mukati mavo, nokuda kwoukukutu hwemwoyo yavo. Vakazvipa vaine hanya kuutere, kuti vabate mabasa ose etsvina nokuchiva. Asi imi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. VaKorinte vekutanga chapter 6 kubva pavhesi 12 kusvika pana 20. Ndakatenderwa zvinhu zvese, asi zvinhu zvese hazvindibatsiri. Ndakatenderwa zvinhu zvese, asi handidi kukundwa nechinhu chimwe. Zvokudya ndezvedumbu, nedumbu nderezvokudya. Asi Mwari uchaparadza iro
naizvo zvese. Asi muviri hauzi weupombwe, asi ndewaShe, naShe ndewemuviri. Mwari wakamutsa Ishe, uye uchatimutsa isu nesimba rake. Hamuzivi kuti muviri yenyu mitezo yaKristu here? Zvino ndobvisa mitezo yaKristu ndiite mitezo yemhombwe here? Haisa. Hamuzivi kuti wakasanganiswa nemhombwe wava muviri mumwe naye here? Nekuti iye unoti, ava vaviri vachava nyama imwe. Asi wakasanganiswa naShe, wava mweya mumwe naye. Tizai upombwe. Zvivi zvese zvinoitwa nemunhu zviri kunze kwomuviri, asi anoita upombwe anotadzira muviri wake. Hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yeMweya Mutsvene, uri mukati menyu, wamakapiwa naMwari? Hamuzi venyu, nekuti makatengwa nemutengo. Naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu. Petro wekutanga, chapter 2, verse 11. Vadikanwa, ndinokumbira zvikuru kwamuri, zvamuri vatorwa navaeni, kuti muzvidzore pakuchiva kwenyama kunorwa nemweya. VaRoma chapter 13, kubva paverse 13 kusvika pana 14. Ngatifambe nenzira yakafanira sepamasikati, tisingafambi nekutamba kwakaipa, nekubatwa, kana neupombwe, neutere, kana negakava, negodo. Asi pfekai Ishe Jesu Kristu, musatsvaka kufadza nyama pakuchiva kwayo. Tito chapter 2 kubva paverse 11 kusvika kuna 14.
nekuti nyasha dzaMwari dzakaonekwa, dzinovigirwa vanhu vose kuponeswa, dzichitidzidzisa isu kuti tirambe kusanamata Mwari nekuchiva zvenyika, tirarame nekungwara, nekururama, nekunamata Mwari panguva ino. Takatarira tariro inofadza, nekuonekwa kwekubwinya kwaMwari mukuru nemuponesi wedu, Kristu Jesu, wakazvipa nekuda kwedu kuti atidzikinure pazvisakarurama zvose, kuti azvinatsire vanhu vave vake chaivo, vanhu vanoshingairira mabasa akanaka. VaGaratia chapter 5 verse 1. Kristu wakatisunungura kuti tive vakasununguka. Naizvozvo mirai nesimba, murege kusungwazve nejoko reuranda. Johani wekutanga chapter 3 kubva paverse 6 kusvika pana 12. Mumwe nemumwe anogara maari haaiti zvivi. Mumwe nemumwe anoita zvivi haana kumuona kana kumuziva. Vana vaduku, musatsauswa nemunhu. Uyo anoita zvakarurama, wakarurama saiye akarurama. Uyo anoita zvivi ndewadhiabhorosi, nekuti dhiabhorosi anoita zvivi kubva pakutanga. Mwanakomana waMwari wakaoneswa nemhaka iyi, kuti aparadze mabasa adhiabhorosi. Mumwe nemumwe wakaberekwa naMwari haaiti zvivi, nekuti mbeu yake inogara maari, haagoni kuita zvivi, nekuti wakaberekwa naMwari. Vana vaMwari vanooneswa naizvozvo navana vadhiabhorosi. Mumwe nemumwe usingaiti zvakarurama ahazi waMwari, naiyewo asingadi hama yake. Nekuti ndiro shoko ramakanzwa kubva pakutanga, kuti tidane, tisingaiti saKaini, wakanga ariwo wakaipa, akauraya munun'una wake. Wakamuurayireiko? Nekuti mabasa ake akanga akaipa, asi omunun'una wake akanga akarurama.
Johani wekutanga chapter 5 verse 18. Tinoziva kuti mumwe nemumwe wakaberekwa naMwari haaiti zvivi, asi wakaberekwa naMwari anochengetwa naye. Wakaipa haangamubati. VaRoma 13 verse 14. Asi pfekai Ishe Jesu Kristu, musatsvaka kufadza nyama pakuchiva kwayo. Luka chapter 7 verse 47. Naizvozvo ndinoti, zvivi zvake zviya zvizhinji wakazvikanganwirwa, nekuti wakada zvikuru. Asi anokanganwirwa zvishoma anoda zvishoma. VaKorinte vechipiri chapter 5 verse 17. Saka kana munhu ari muna Kristu, wava chisikwa chitsva. Zvinhu zvakare zvapfuura, tarirai, zvose zvava zvitsva.